Yebo, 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 salibonani, salibonani makhiwa. Salibonani ababokoli. Kunjani? Igama lami ngikona ngale. Ayo, hayi ndotaura nyaya sezvairi, titotaura chokwadi chete. Ndine maartist about 20 akauya mucomment section yangu achiti respect madhara, respect madhara, ndakamaseva so respect madhara, ye usadaro madhara. Ndakataura naye sabotage. Hulengende is the one akauya mu comment section akati vana vadyiwa bvuma defeat madhara aite sabotage. Handiti? Nhasi uno wako kubuda kavideo uchipopota pasocial media. Yeye ndazonzwa why uri kuchemei? Ngoma ndiyo ndiyo shamwari, respect madhara, hakuna zvekuchema shamwari. No need for you to cry my my, my, my guy. Hey, munhu nga chero kaita sabotage respect madhara shamwari. Chete. Because career hanzi inopera. Saka you should be silent. No need for you kuti utaure asifuni ukuthi ukhulume ndoda kungcono lapha uthule zwi. Usataure chinhu shamwari. Eh, chero ukatodzimirwa mushini, madhara madhara, respect my elder. Hai, andirespect my elder kaitaura naye sabotage. Iyo. Wonera mfana wangu, na mero kai. Hanzi mutengesi ka baba. Eh, zviziyo kachisaura kuti sabotage dziriko kumana yowane sabotage yonoiti eh hauonere mpira. Problem ndeyekuti vanhu vanga vana vakudhara vaya vaitsano ka ndo vakawa paground. Saka chimero chagara chiriko kusvika kuzori chimero chinopera nechimero. Aiwa ngoma ndiye ndiyo ke comrade musacheme. Musacheme kana chinhu one comrade. Ha ha ha. Sagunun'une. Rambai makanyarara so murespect madhara. Because madhara ndo akapinza mugame. Saka no need kuti mucheme cheme comrade. Eh, itirei rondo rwamangoyi. Inhliziyo yenu ndoda ikale ikalile phakathi. Chaponda kusati kwako mfana wangu. Hey, hausati. Papa watobhuka mechi futi ipa. Kasi toshaya strong support ka. Unodzima because hanzi magetsi hanzi haabatwe. Iwe.